Saka ndakundika changamire. Mwana ndo amai ava. Taurisa. Ah, ndikutaura zvakawanda kwete handikwanisa handichangoda mukadzi. Hauchangoda chete. Ndingataure zvakawanda. Ndaja ndaguta changamire. Chekutanga akananga mai vangu hure nemukadzi wangu mudiki zvakashaika umbowo. Chepiri akandidzinga mumba saka aa ndaguta changa ehe mubhedhuru chaimo akaudza akatanga ndizvo chaizvo. Ndauya ndotaura pamusoro pomurume uyu. Pakatangira nyaya, ndinotaura kuti nyaya kuti izosvika pakarepo, akabata mukadzi wake mudiki nechikomba. Ndobva amubata kuda anobva aenda kwachief Nyamaropa ndobva vatongwa ndobva vanzi mombe four vanzi mombe four ndobva vauya ndobva vapuhwa mari yavakapuhwa iri mari 1.2 vadzoka kudaro inini magariro anga ndakuita ndandakuti ndakamuti ndipe chikafu anga akuti anzi ndozvandinotaura kuti wirirana nomubiyako dai uchiwirirana uchitodyawo ndobva ndati mari iri kubva pasimba here yekushanda kumunda zvakanzi izvozvo hazvinei neni zvipi izvozvo Kubva ipapo handinozobva ndaita sei, handinozobva ndagara zvakanaka. Ndofunga vatambotora madzisekuru ake kuti tigadzirisane vakaitadza. Kusvika yazosvika kuno vabereki vangu kuti vazonzwa kuti ndaenda kumba kwakaroorwa mbiyangu ndopandapuwa bhagidhi rekudya chibage asi tandisapote zvese nevana zvikanzi kana wadzi ndiye uchaenda. Pechipiri pakauya sekuru vaari kutaura nezvavo. Sekuru ava pavanombobva vanangwa hururu. Sekuru inyaya yekuti vakapinda mutoilet Vapinda mutoilet ndobva mukadzi womudiki wakabata nechikomba wacho apinda ndobva aendawo mutoilet asina kuzoti sekuru varimo ndobva wangosangana mutoilet hamuna kana zvakaitika imomo ndofunga inini andakutaurawo nagogo ndichiti ah toilet wani yakashata ava ndamwene makasangana mutoilet munozotanga unyara zvokuti desere sekuru nemuzukuru vanhu vanotofamba vachitaura kuti pamwe pane zvavaita saka anofunga gogo ye vakazoenda kuitaura nepasiripo nyaya yebva vaenda kuisvitsa nyaya vaisvitsa nyaya anofunga sekuru takaitaura kuna sekuru nyaya yebva yanzi yapera uyu murume uyo haanozobva akondinya kana kundichengeta pamusoro poupenyu hwangu nevana vangu ndobva asvika ana sekuru ndakasvika pakuvaudza kuti ana sekuru izvi ndoita sei muzukuru inoita sei kubva pese paye period yawanda ndoita sei wenini funga ana sekuru akamboigarira pasi ndobva ndati taise mone mumba mangu haasi kupinda atamisa hembe dzese mumba mako aendesa mumba momukadzi wake mudiki saka inini mukuti ndorarama sei ndofunga ndakasvika kuzombofonerawo sisi vangu ndobva vauya vachida kuitonga nyaya iyi ndobva vaitadza uyu ndobva ashedzera kuti ini handichada ndakati mhosva yamukundirambira ndeyei zvikanzi zvawataura kuna gogo ndakati azvandataura kuna gogo sekuru vati ini handina nyaya ndinayo pai pamusoro ndondoko kuti hapana zvakaitika ndofunga mawitinesi ndinopa mawitinesi kuna sekuru vake vakuru vanova vaimbotonga mambo madziro Vakauya vakaigadzirisa nyaya iyi. Vaigadzirisa nyaya yeuyu ana sekuru vakasvika pakuenda vasina kuoneka. Uyu asvika pakuti inini ndakuenda kumba kwenyu kokupa gupuro. Akatora dhora ndobva apa ambuya vake vanova mukadzi wakuroorwa mumusha maakarerwa iye naambuya vake. Ndobva waendesa gupuro ini zvasingazivi. Ndobva waendesa gupuro ndobva atora tumombe tundi tumhuru. Kubva ini ndiroorwa handina kana tsvagirai kuno handina kana machira pavana vatatu. Ndobva aendesa ini singazivi kuna baba vangu zvikanzi baba inini ndadya ndaguta ndofunga baba vakapindura ivo kuna mbuya uye vakati ko unondipa inini ndini ndinofuga newe gumbeze here handisi kuzoti gupuro nderei ndofunga mbuya uye vakasvika pakudzingwa ndobva vaenda kumba kwavo ndobva wadzoka futi manheru vachida kuti gupuro riye ritambiwe baba wakati ini ndinofuga newe gumbeze here wanondipa gupuro ndobva yadzoka gupuro riye mbwagara. Vagara nofunga takasvika takakondini asingachengete vana vake ndichingosafa nevana uye achindirwadzisa kuti ini ndikwanise kusunuka. Ndobva ndati ini kana ukandirwadzisa handisumuke pamba pandikavaka nekuti pamba panapa tikawana tiri two. Nofunga kubata kwaukaita mukadzi wako nechikomba ndokwasakisa nyaya dzese dzipi nyaya dzese idzi. Ndakasvika pakuenda kupolisi ndaona kuti izvi harema nokuda kwokuti ana sekuru vese vazvitadza. Vanoenda kupolisi ndichiti ngaachengete vana vake nyangwe inini asingandide sezvo kana waona murume atuta hembe dzese aenda ana sekuru vakasvika pakuitadza zviroti murume haachakuda. Ndofunga ini ndakashingirira ndakasvika paenda kupolisi kupolisi bva vati ene mogara zvakanaka uyu ndobva adaira pamberi pepolisi akati atye ndogara zvakanaka taenda kumba Chitatu chatabva tichisangana taenda kumba ndopaakamuka makwana chekuseni achiya komhan'ara kudare saka inini ndozvandinotaura pamusoro pedare. Zvinokama zvamataura tazvinzwa zvinobatika ende mukutaura chokwadi asi manje chinhu chatiri kuongorora kumurume wenyu mumwoyo make umu haachisina rudo nemi haachakudai Kana tikatozvimanikidza sei tikutopanicha imwe. Handiti muri kuzona handiti muri kuzvionawo kana kurarama kwamuri kuita kumba. Kureva kuti uyu haasisiri kutokudai. Saka dare zvarinoita manje harimanikidze tinenge tatokuchenekai. Zviri nani muchikadai so abuda pachena panga achiti muchaenda mega. Saka iye ndiye azoona kuti ah, manga makashinga shuwa maa makashingira musha wenyu muchida murume but iye haachakudai topaita sei amai kuti tibatsirane eh, inini kana akandiramba zvake asi pamba inini pamukavakandipa ndinofanira pandinotarisira kuenda nevana vangu ndichagara pamba ipapo kana akandiramba ndine three Takapawana through baba vangu vaona upenyu hwatairarama kumba kwasekuru vake vakamuchengeta vanova sabhuku Zhongo. Tairarama upenyu hwakaoma noda kwokuti uyu ndomusha makakurira baba vangu vasvika zvamuri kuita imimi iyo iyo inyaya yechingani yechichiwo asi nyaya yekurambiwa kwenyu maimba iya chakudai handiti Mazviona here kuti murume uya kutokusunungura imi kuti mhedzisira yacho hamuchapedzera kuti mabatwa nechikomba futi nekuti iye haachipindira mumba imi muchiri mwana mudiki muchikudawo murume mogara pamusha ipapo eh, iye anenge akateya lihwa rake imimi ramunenge musingaoni asi nhasi uno kana kubudirai pachena sekutsanangura kwaari kuita kuti mimi anda jandaguta ini zvenyu handichada kuratidza kuti mimi ari kusunungure mujeri Makanzwisisa? Eh, inini ndakanzwa kuti andiramba asi guro rakandikwanisa kutambira mitanho yokuritura baba vangu shoko rakasvika masiku vakaenda kumashoko ndamboedzawo kufona foni yavo kwavari iri kuramba saka kuti nditambire gukuru handina kuritura pari zvino kuti ndinofonera baba vasiku Kana vane kupiwa havana kupiwa pfuma vachida kukonzera nomukwasha wavo kana zvine zvawati haubvi paumero kaya mune mako muzogara pasi waramba waitwa haugone kudzoka pamba saka yakuita kuti iwe tozoita the next court iye munhu asina kuda because uyu kauya haanyatsokuda zvachose waza saka isu hatidi kukumanikidza kuti ucheneruka ramba uri kuti ah Nyaya iri pano ndeyokurambwa kwako. Nyaya yemusha wako hairevi kuti yafa. Ine matara anobata nyaya idzodzo. In the event yokuti hausi kuda kubviswa pamba ipapo, uyo achashandisa mutemo kukubvisa haakubvisi nedemo. Iriko mutemo inotokupai kodzero dzepamakavaka mese. Hauluzi. Asi iye zvino murume ari kuti haachakuda ndonyaya yauya nayo kupi? Ndoirino record. Yekugona nhumbi, yomusha, yezvimwe munozotaura but muzukuru ari kuti haachakuda. Nokuti handiwanzwa manzwa uchangamira kutaura kuti baba vanotaura kuti ikodzero kuti iwe wano above 18 years wane kodzero dzekuramba baba vako vatova pano nhasi okurambanisa zviri pamutemo ndimambo mambo chete kana muchinge makaroorana pachivanhu patraditional leaders act yaunti customary 29.17 inotaura kuti mambo ndivanorambanisa chete vanhu kana muchinge makachata munoenda kwamagistrates court ndokwamunoenda kukasanwa muchato wani wenyu saka kana imimi mukanoroorana pachivanhu mambo nhasi vanokodzero yekugura muchato wani wenyu pano pazuva ranhasi azvinzwisisa Asi ndosandataura kuti handikwanise kumutambira pari zvino kutora kuti baba nababa. Wauya nani? Kana asina wauya naye bhozi ada kuzotora bhuku achienda naro mwana kana vari vapenyu. Wauya nasisi wacho. Pamusoro nyarare nyarare imi muno mudare harisi dambe muri kunzwa zvamuri kutaura kwiri yese ndairege kuoma pakuti chete inini pamusha handibve pfungwa dzenyu ngadzidzoke dzokuziva kuti tarambiwa handiti ka kana mati marambiwa hamusi kuzorambidzwa kutora rimwe danho ramunofunga imimi kudzokazve mudare inyaya yechipiri imimi mungataure zviri pachena nokuda kurambana kwamuri kuita paukama hwenyu mwana uyo angabvume munhu waasingazivi musatenderedze dare kuti ritore nguva richida kutonga dzimwe nyaya nokuda kuti rikuteedzerei zvamuri kuda isi tatonga nyaya yokurambwa kwenyu ndeyatiri kuda kukubatsirai hezvo mapiwa gupuro imimi kana imimi maripiwa zvisiri pamutemo munogona zve nevabereki venyu kuzodzoka naro muchizoripota asi rino dare riri kuda kusunungura imimi harifanire kuramba rakakupani chai nomhosva yekuti imimi nhasi marambiro zviri pachena kuti pamuri kuzodzoka kumusha uku muende nomutemo wokuziva kuti tarambana manzwa ka Ndakaona zvangu kuti zvarewa kuti ndipe mukana kuti bhuku riite baba kuti baba ndaiitsika yakanaka pano ari kuremekedzawo baba wake saka mutendere nyaya yozoiwewe ndiumwe wacho baba wacho iwewe ndiumwe wacho baba wacho Pamhene kuti shawa ndakutyira dhenja yekurarama kwavo munogona kumira mubhutsu here dzevasipo mozovapira. Handiti ka kutseketudza kutsvaga uta mugate musikana vavhunga baba vakaenda mberi ndataura naye musikana nyaya yake vakamupira ndizvo vachiti ndo nyaya iripa handisi kukwanisa kuuya kunzvimbo zvavabata ndikati ko zvino iwewe nyaya inozogoneka ndikasekuru ingoonai zvinofanira kunge zvichiitika asi ini ndaona zvinokodzera kuti hungu baba vake vangange vari pasi kumanikidzwa zvaapamuroyi kudari sekusera kwakuita ndizvo kuti anobuda baba wacho andizvo asi zvekurambana zvazvisinei nababa wacho andizvo uyo aingoenda kunozozisa dare kuti ini ndaizomufonera zvinhu wacho kuti mwana wako arambiwa ndizvo kana ano zvaanoda pamwana wake kuti haana kuroorewa haabvi pamumba chichi ivo nyaya yandizvo but kana muchiti ngavamiri aiwa isina ngavamiri Munhu anopa rokupedzisira temo kadhiri isisu kutsekedza kwatakuita zvokuti zvamunenge manotaura imimi kuti todii tinongokutsigirai munenge mataurira isisu tese chamamira wanga wati kuti iwewe magariro acho anga tichiita mumba uko akaomarara vakada kuuya chero na12 pakati pousiku vakada kudii Magariro acho haasisiri kunaka. Ndautaura kuti pana panofa munhu, magariro acho haasisina kunaka. Iwe ndambokuudza kuti ndikuudze first kutanga taura, ndakutaura zvirikunetsana ezvinowakuuya manje. Ini nyaya ndinoona kuti musikana kawa shuwa kana kazvinetsa yekuramba nzipeyagema because kana namo two because vakuda kuda bhiya nyada kumaita kuti uyu anongosiyamuudza bhiya kuti mwana wako arambe because kubatwa neta kuda kuti kuti mwana wako arambiwe kana anopedza kuti anoda kutora pamwana wake kana zvaanoda kwauri iwewe. Vanhu vanogarira vanozivana kuti uyu anogona kumhanya kupusha asina ndichikumbira kuti uyu ndipe mukana kusvika kupera chako chaiko unoibva because pane kuchita kakunochitika kuvanhu anogona kupusha kuti gugona ngarisare shuwa anozvino zvakawanda sekuziva nesi. Ndodare iroro, dare kuchengetedza kwatiri kuita ikoko. Nyaya yedu kuti nditini kumirira baba vangu vaturo ndarama nyaya yekuti murume uyu ndakatomboenda kumhanga nemupurisa wemuvhireji andidzingidza kutoya kunguva dzarara inyaya yekutoti ndiwane kupinda umu ainondikira dhoo yeimba yandakavaka inini achiedza kuti panapa panoti inini naBeauty ndisakavaka imba inini. Saka inini mambo zvinondishungurudza izvozvo ndesika ndati ndikumiriro baba vangu. Ndodzoka futi nyaya andimboona nyaya dzamukutaura idzi. Mutemo manje unobvira kuti nyaya yamukutonga panapa ndozvamukutsanangura nekurambiwa kwenyu kwakuda kuita hazvienderani. Handinoona nyaya iripo ndeyekuti uyo ati inini zvenyu handichada sei handichada uyatipedzerane pamberi pedare ramambo handiti. Saka ukana wake wekukuramba ipazuva ranhasi kuti inini inino zvenyu handichada sei handichada ndadya ndaguta nokuti ndo statement rake raanaro handiti. Saka imimi kana imimi baba wenyu vanokwiri baba wenyu kana achinzi vakauya apa havana chavanotaura muno mudare nekuti havasiri vakaita sei vakamhangara nyaya akamhangara nyaya ndomukwasha muno wako ndiye akamhangarira iwewe. Saka baba wako chete muno chavo urango hwavo ndokunzi mazvinzwa here kuti mwana akurambiwa woti hungu chete zvatopera. Hapana kana imwe nyaya vanotombotaura pamusoro pepo. Kana vane nyaya vane zvigumburo zvavanoda pamusoro penyu mimi vanotokwira dare vomhangara nyaya yavo vakazvimiririra kuti aiwa kana imimi vashungurudziwa maitiwa ndamhangarira murume wenyu maanokodzero kumhangarira kuti chi murume wenyu kuti aiwa waizochiti zvakati nezvakati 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 yatova imwe stage hadzisanganisiwe madhongi nemombe panguva imwe chete. Uyo auya nechinangwa chekuti haachada nezvenyu ndo nyaya auya nayo handitika. Imimi kana mune nyaya imuhana menyu nokuti akurambirei imimi maakaenda further step inogona kubatsirai muupenyu hwenyu imimi. Handiti makanzwisisa? Hapana kana pamwe patinogona baba venyu kana kuroka nedare havana chavanogona kutsanangura panapa. Chavo chitokomiswa mudare kunzi baba mazvionero kuti mwana wenyu akurambwa imi munongosimuka nokukura yenu endaratidza baba wenyu baba nhasi ndarambwa zviri pamutemo mudare murume achifika ndee zvatopera nyaya dzatoperera pamambo. Dai mamurimi muri kuramba. Tisati taenda kure ndokunga muno muprocedure handitika mukadzi uyo akapuwa gupuro anofanira kuenda pana baba wake. Aenda pana baba wake, baba wobvuma. Mukomana waenda kuna baba wake, baba wokomeni gupuro rake enda kwamambo handitika. Hapasisina mukana wekuti baba vaya vanoona gupuro riya uyo akaenda nemuromo kuti ndarambwa kudare amiroti tinopa tsekedza sei. So 22 ende imimi mukaenda iwe mukomana period iri kudare ukanofurufusha munhu uyu handitika iwe chitenda watonyarara for the next 2 weeks tikunzwanaka akona kutomuindafiya nemunhu uyu kusvika madzoka kudare kuno wanzwisisa ndini nengiro kumbani. Nengifunga wazvinzwa nembera mambo ndimambo vari kutaura. Very good. Wozinobadzoka pamhangarirwa kuno ikaita imwe mhosva yekupa mufurufusha munhu achiri kudaro.